Gilbert Nyamanhindi nemudzimai wake Joyce vadecida kusungisa Louisa official mushure mekunge aburitsa defamatory information kupodcast kwaOla uye before that paakaburitsa nyaya dzakawanda kunyanya dzeurwere hwavo pasocial media. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Kune vasingazivi guys, nyaya yekuti kana munhu akakuudza nyaya in confidence uye akadisclose urwere hwake, it is not your place kuti ufambe uchitaura nyaya dzaunenge waudzwa. So vana Joy vari kuti ivo aiwa isusu taneta nemusikana uyu. So they filed a defamation lawsuit against fellow content creator Louisa following allegations she made about Gilbert's infidelity on a public podcast. The legal action, initiated through their South Africa-based lawyer on January 10, demands a retraction, a public apology, and an immediate stop to all defamatory statements. This marks a reversal as Louisa has recently been perceived as an ally of Joyce Nyamanhindi in the couple's public domestic dispute. The lawsuit stems directly from Louisa's appearance on DJ Ola's podcast. So, ndo nyaya iripo iyi sekunyorwa kwazvaitwa kuri kunzi anofanira kukumbira regerero, anofanira kuretracta mastatement ake vobva vabvisa podcast pamhepo. DJ Ola hatifungi kuti vachaita sekudaro, kuratidza kuti Louisa haana chekutya uye zvaakataura zvinhu zvemachokwadi. Ati iye in response, okay imi munonzwa chirungu here? Imi ndichangopinda online but ndatoverenga ndikanzwa zvanyorwa, mirai ndimbori mujere, ndapiwa life in jail. Haasi kana kutombovhunduka, ari kutiona senge ritori joku zvachose. Uri kuda chii mujere nhaye yeblue? Tinogona kukuarendera conjugal for you, be strong. Ndevamwe vari kutaura kudaro. Vamwe vari kuti munogosungisa sei munhu? Imi vanyati muri imi makati iyi yaingovawo AI, mukazoti zvakare icontent, ko zvazoshata izvi, komadii mangokontinya necontent yacho. Saka zvakuratidza kuti all this while when you were saying it was AI generated or it was content based, it means it was the truth. Thank you so much for confirming. Public apology hairwadze kuita zvayo. Wotombogara 3 months wotogadzira ghost rako wozopedzisa nyaya dzasara, ndo zvitori izi. Nekuti vheko aiti pane wandakabira wese ngaauye izvezvizvi aripote achitoonererwa, aitova nevatsigiri at the time, but iko zvino ari yega mujere reBotswana. So pamwe pacho unofanira kutongoita chill naika wotongokumbira ruregerero rwacho. Chinobhoera social media, vanhu vanenge vachikupa manyemwe but mahwani unopinda wega. But pafeya ka Joy ndiye akapa Louisa akatiburitsa, saka zvakabuda ka, saka problem iri papi. How does he retract audios of Joy saying zvinhu zvese zviya? Iye Joy wacho dei ato-retracta nyaya dzake ari ega. Vamwe ndo vari kuti usafa ukakumbira ruregerero usina kutadzira vanhu. Joy ndiye ngaakumbire family yemurume wake ruregerero, nekuti she is the one who recorded the audios and gave them to you. Ukakumbira ruregerero unoita senge nyaya ndeye kunyepa. Ndo maonero avo vari kuti ivo aiwa iwewe chero zvadini usakumbira ruregerero, asika mutemo hauna izvozvo. Information you were given, but it does not mean that if I talk to you in confidence you have to give it out kuma vouchers kuti andi rume aiwa hazvidaro. No justice in silence, no law above human life. We reject loudly and unapologetically the weaponization of law to silence women, protect abuse and punish truth tellers. This is not a misunderstanding. This is not gossip. This is structural violence. A woman cried for help. Joyce Nyathi made a mayday call while trapped in an abusive situation, emotionally, financially, and physically controlled. She did not seek publicity. She sought survival. She was silenced and suffocated, forced to smile for cameras while suffering, used to generate income she never accessed, left without food, money, or childcare, abandoned while heavily pregnant. That is abuse. That is a violence. That is a safeguarding emergency. When a woman discloses abuse, responding is not defamation. It is duty. Whistleblowing saves lives. Lou did not go fishing for information. The audios came from Joyce Nyathi, the alleged victim. Responding was an act of conscience. What is terrifying is what followed. Legal threats against vanhu vaida kumubatsira, attempts kuva silence vanhu vacho ivavo. The alleged victim's name dragged into a case against those who helped her.
This raises a red flag so loud it cannot be ignored. Is Joy safe right now? Silencing survivors is violence. Legal intimidation is violence. Forced silence is violence. To anyone hiding behind professional titles while enabling abuse, you are complicit. Zimbabwe will not progress on the backs of battered women and silenced children. We demand immediate safeguarding for Joyce and the children, independent verification of her safety, protection for vanhu vanenge vachiedza kuti vabatsire, accountability for abuse, not punishment for truth. The truth is already out. Coercion will not erase it. Threats will not bury it. We stand with survivors. We stand with whistleblowers. We stand against abuse in homes, courts and institutions. Asi nekuzvinyirira kodzero dzevana nevakadzi. Silence kills, and we refuse to be silent. Ndima kana kachikomo uyo wanyora nyaya yake akati wedweka aiwa hatidaro kune vanhu vari kuedza kubatsira ndo ma whistleblowers aya, but next time vachamurega musikana uyu ende 6 feet inogona kungomusvikira iye achiti kwaye tiri mulavhu. Louisa ari kupiwawo advice kuti engage your lawyers also. Joy gave you the audios. Nyathi akati it's AI, akamboti muri kuita maskiti, akati is helping you boost page. Joy anofanirawo kusungwa because ndiye akati uburitse but akuita reversement. Hapana nyaya apa. You have a lot of evidence. Engage a good lawyer. Plus vanofanira kukubhadhara senge Joy because akakushandisa akakupa information akati iburitse, iwe iburitsa iye ubva atanga kuda kukusungisa. Hatidaro. Buritsa zvese munyore mese. Vaone kuti havana kungwara. Munhu aitofanira kumira newe ndi Joy. Handiti aikupa maaudios kuti uburitse. Saka zvashata papi. Handiti aitorekodha aizvitemba here. Kanyudzewo kuti kasarekodhe zvemangwana. Mese muri 3 munonyura. Not kunyura wega sha. Kane guhwa karodhirana aka. Kanonyepera kudzikama pamberi pekamera kachireshe. Iwe Louisa, sungisa mainyatiwo. You have the evidence that she sent you those audios. Kuti uburitse because it was a cry for help. When she needed a shoulder, you were there. Vanhu vanofanira kumboita unfollow their pages man. Waedza kurwira kodzero dzaJoy. Ndozvaaiteta chibhishu here achitemba maloya. Hapana nemaapa. Ichokwadi. Ndozviri kuitika mastreets zvekaizi. So Louisa atopinda mawani. Asi iye musikana ari kuti haasi kuvhunduka. Kune vamwewo vari kuti wedwe kumbira regerero usazonyure uri wega. Ameno. Iye semunhu mukuru achiziva paakatsika. Achakumbira regerero kana kuti achangorega zvichidarika. Isusu tiri pano zvedu tichingokupa information yese yamunoda. Kune vanofarira manovels manyaya kwenovel narrative tiriko takakumirirai. Thank you guys so much for watching. Please don't forget to like, share and subscribe.